Hi guys, welcome to Seh Calaz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tom Jones one man one kokiro achinyomba naMacheso na Seh Calaz achiti varume vakuru kuchemera mota munonyadzisa. See full video. Calaz unduudza mfana Calaz ndoda undura mazirasta emusatanyo kwe rasta kambuya kasekuru kanonhuwa mkosho karasta kekutsure kwembwa kamunhu kanobwawata kutaura kanoda kuda kuona mota hauzivi mota watangira kuona mota pachivharo iwe Calaz watangira kuona mota pachivharo mata yako iwe Calaz wemudhidhi wakaora miromo ingatibechere chembere rakasonwa nema stitch muromo ingatibechere rakazvara neoperation musatanyoko wako iwe Calaz mavhunduka mota zera rako hauna mukadzi hauna kuramba vana nanu dzani uyu wako wakaramba ambomwa ndanoudza unoda mfana ndakakukuta mfana paJoburg kana kuona kuti Calaz dakuudza chokwadi kana kuona mfana wami kuti pano mama munhu dzoka paJoburg dai paibuda zvombo panapa palive ndikaenda kuratidza kuti mota mangu muno mune dzoka paJoburg mfana Calaz unodzokera uri hura mfana ami unodzokera uri hura mfana ami ndati dzoka paJoburg muwiro wakaita iwe padzoke ndakupedza neweso wakatonijairira ndakangouya ndikangodawe ndati chidzoka paJoburg unyatsona kuti unodzokera uri chituna yamunoti zorora pumulani yaye inokutakura mfana ami ndatopedza nemiso maoneri wadesi tumari tundisebasa muda kuda kutanga kupinza fiye mukadzi kutanga kupinza fiye mukadzi mai venyika mai Olinda chapeo ngomu munhu anoraramisa vanhu anotambura munhu anosupply panoda need munhu anopa vanhu vane need achisiya vanhu vese